Ndafara chaizvo ndichinzwa client iwewe pachezvako munin'ina wangu uchikonfema kuti Mnangagwa zvinenge zvakumumanikidza. Wakonfema wega client nekutaura kwako kuti aiwa Mnangagwa chigaro chake chechokwadi ndicho chaakuonekwa manje, kwete chekunyebera vanhu munguva yese achisiyiwa achiita zvaakanga achiita. Ndafara zvimwe zvisingatomboite nekuti iwewe nemuromo wako iwewe ndiwe uri kutaura kudaro. Vaudze client vaya vakanga vachituka mudhara, geza this geza that, vaudze client. Udza vaya futi vaiposta kuti varida kusungisa Comrade Bombshell Geza. Ndokumbirawo kuti vakuudze iwewe, vakubatsire nekukuudza kuti zvino ndiani achasungwa, Comrade Bombshell Geza here kana kuti pane mumwe achasungwa. Client, handiti uri kuzvinzwa? Kana vanhu vachitaura marevolutionaries vanenge vachitorwa kunge vanhu vasina basa, vanhu vachinyengedzwa nezvigananda. Mnangagwa chaiye handisi kuziva kuti ari nechepapi position yake panyaya yaTagwirei, nekuti mabudiro azviri kunyanya kuita too much, zvakanyanya kurerekera kumukadzi wake nevana vake, kunyanya matwins ayo, neicho chaakaisa muchisoja icho. Yanga iri plan yese yemukadzi wake iyoyo. Iplani yaauxilia client, handiti uri kuzviona. Nhasi manje zvaakunyatsobuda pachena, mumwe munhu achangobva kuti ndoda kusungisa vaGeza. Tine something like nearly 3 weeks back pachitaurwa nezvekunzi vaGeza vari kurwara, zvekuti kuuya kwavo vachizotaura vachizoadresa apa ingano vachibva vangouya, endi kuuya kwavakaita havana kumboya vaine image inoratidza kuti vanorwara kana kuti vaitorwara. Vakangoya vangori vaGeza vatinongoziva mazuva ese. Vanoti kudii manje vanhu veZANU-PF? Vanoti kudii vamwe vaisi? Aripo mumwe uyo aifona achitaura ari kudiaspora achitofonera DJ Holly. DJ Holly ane nhamo yekufidwa information dzakapusa. DJ Holly ane nhamo yekunyeperwa. Ameno kuti vanowana kupiwa macontacts emwana wevanhu anopondwa nekumanyepo. DJ Holly anenge achinyeberwa nevanhu vanenge vachibhadharwa vachipiwa mari. Central Intelligence yaMnangagwa ine vanhu vari kugara kwese muno muSouth Africa, kunyika dzese kusvikira kuAmerica uko kwese hapana nyika, kunana Dubai variko vanenge vachinyepa kuti takatiza nhamo kuZimbabwe. Ivo vari kumabasa zvavo, ndovaya vekuti ukazowanzwa vaakutaura vanenge vachitaura vachiita zvinhu zvavo. Unoziva kupanduka kwakaita Satani. Wakamborenga Bible here client? Ndo zvakaitika pakati paMugabe na Comrade Emmerson Mnangagwa. Emmerson Mnangagwa akanga atori neempire yake within ZANU-PF yevanhu vakatokwana, veterans nevamwe vakatoenda kuhondo nechichi, vakanga vari organization yekuzo-overthrowa vaMugabe in future kubva kumashure uku. Ndosaka tisingade kutaura zvinhu zvakawanda. Ndo mamwe emafindings akazowanikwa naMugabe, but it was too late kusvikira vazoda kuzomudzinga, but it was already too late.
ati wapanzwa. Mnangagwa akanga atori president wevamwe vanhu munguva Mugabe vachitonga nyika. Vachitonga nyika mumazuva aya vaMugabe vanga vasikatombozve makore ese aya vachitonga nyika yaya. VaMnangagwa vanga vatori nevanhu vavo vakanga vachiti tichazenge tiine upenyu hwakanaka kumberi uko tibvise munhu. Saka vaMugabe vakagara vakapandukirwa kudhara naMnangagwa uyawe. Haana kutanga kugadzira zvinhu izvi nhasi. Ndizvo zvinhu zvimwe zvaakazokuitirai imimi paya paya akuintrodusa chikwata chinonzi Fazi, then pachizoitwa mafindings ekunzi Mnangagwa uyu ndiye mutungamiriri wemashurugwi nevana vake avo nemamani changers mumastreet nemumatown meso. Mnangagwa unoona Mnangagwa uyu akaisa vanhu vakawanda munyika umu vaanotambisa magemu ake pane zvinhu zvaanenge achida. Youth panoitwa chikwata chinopiwa chizita, kwakati ana Chipangano, vana Chichi, zvakawanda zvimazvikwata-kwata zviya zvamunoziva amakulindi vana veZimbabwe, zvaikupondai zvichitipondera hama dzedu isusu. Handiti munozviona. Mukatarisa mazuva iwayo chikwata chega chega kana kuti gore rega rega raiitwa operation rema-political rivals aMnangagwa aizviita nechikwata chinotumidzwa zita kunzi mazuva ano kune vari kunzi zvakati. Vanhu ivo vanobva vapisa kwenguva yavo for him to achieve zvaanenge achida. Pakaitika zvimwe zvinhu anotarisa kuti landscape yakamira sei, ointrodusa rimwe group. Handiti uri kupaona. Munhu uya imbavha, chigananda, ibhinya, imhondi, muroyi, zvese ndo zvinhu zvinomupa kurarama muupenyu hwake uya. Hapana chimwe chinhu. Ende mupanduki akapandukira mukuru wake cheche anonzi ndiye akamuguruma. Chero zvikarambwa nevanhu, chero vanhu vakada kuzvigadzirisa, isusu tinoziva history yake Mnangagwa uyu. Chero tiri vana vadiki asi taifollowa nekuzvitsvaga kuti zvakambomira sei, who is this one, who is this one. Akagurumwa naMudhara Mugabe uya, Mudhara anonzi Mnangagwa. Nemunguva yehondo mese muya munhu akanga ari godfather wake ndiMugabe, asi akamupandukira semapandukiro akaita Lucifer. Handiti munopaona. Mnangagwa ndakambokuudzai kuti inyoka, ane rurimi rwakanaka stereki. Kana achitaura nevanhu aimeka sure kuti anoita ukama nevanhu vaanoda nevamwe vanhu vaasingade, nevanhu vaaiziva kuti ava ndoda kuvashandisa ndozovasvipa kunovadhampa kumberi uku, kana vakada kundinetsa ndinouraya. Handiti wazviona. But haana kuziva manje kuti iye manje uchenjeri hwake hune pahunogumira, sezvakangoita Satani kudenga asati akandwa pasi panapa. Ndo zvakaitika kuna Mnangagwa. Akazofunga kuti right, vanhu vese ndakashandisa zvinhu zvese ndakaachiva izvizvi ndapa chigaro chandaida chiya. Ndo kubva azoti the last move yangu ndeye kuuraya vanhu, kupedzesa vanhu vandinoona kuti vane power. Handiti, and vane influence. Ndo paakatanga kuslasha vanhu vaaislasha kusvikira akuda kuzobatanidzira kuna ana VP uku. Handiti uri kupaona. NdiMnangagwa iye. Vamwe vanhu vakanga vasina basa nazvo nevamwe vanhu vakanga vasingazive vakazosvikira pakuzoti hapana zvinenge zviri kuitika munyika munomu. Tiri kuita kunge tiri pamwe chete asi hatisi pamwe chete. Ma-investigations anozoitwa nekuti kune military intelligence. Iyoyo haina basa nekuti hanzi kune intelligence ipi, kune central intelligence kana kuti kudii. Handiti munozviona. Saka mukuti vanhu vaya vanoshanda vakagurupana manje, unoona client, zvakazokonzeresa kuti pazoonekwa kunzi pane magemu ari kutambwa
pasi pemavhu. Wazviona manje? Ndo zvakazoita kuti naye Mudhara Chiwenga azopepuka. Ndo zvakazoita kuti vanhu vese vapepuke. Toda kuti we need to say this pachena chena. Uri kupanzwa? Iwewe haukamu kuti nhasi Chiwenga anzwa nekubvisa mari achitobatsiridza dzimwe nguva mudzimai wake uya wakarambana naye anorwara. Asi Mnangagwa akaisa mutemo unosunga mudzimai waChiwenga zvichiita kunge rudo kuti no haafanirwa kubuda muno, munhu is a convict. Handiti uri kupaona? Chii chakadaro ichocho? Nekuti aida kuti arambe achimaintaina image yaChiwenga kuti vanhu vatene against Chiwenga, kumuita munhu akaipisisa stereki. Munofunga kuti Chiwenga akapusa? Mofunga kuti Chiwenga wake utsinye chaiche hwekunyatsosvikira pakuzoti munhu anosvikira pakufa ari mupenyu sezvakaita zviyazvi? Chakasungisa Mary Chiwenga kuti aregedze kubuda, chakarambidza Mary Chiwenga kuti aregedze kubuda munyika kuenda kunorapwa, inyaya yekuti akashandisirwa mutemo wejudiciary iri kutongwa nekukontroliwa naMnangagwa. Zvakatonzi imimi ipapapo VP hamupindire, inyaya yemutemo iyi. Saka mutemo watoti imimi munofanirwa kuti muteedzere mutemo. Zvinhu zvakazoita kuti nhasi chero dai akataura chokwadi, chero even kana Mini Baloyi namai vaya vakada kutaura chokwadi, munongoti vanonyeba nekuti zvamuri kuona zviri paground nemaziso enyu hazvienderani nezvinhu. Ende munenge makuti imi mune power. Power ripi? Ivo vakaudzwa kutonzi hamufanirwi kuita kunge sezvinonzi imimi muri kucapture judiciary, nekuti munenge makudeclare kuti uyu ngaende kunorapwa just because she is my ex-wife. Wakamanikidzira kuti mutemo ngaweitonge uchikontrola nyaya, uditemaine process yezvese zviri kufanirwa kuitwa pakati paMary Chiwenga naChiwenga, nekuti zvainzi yeye Mary akabatwa achida kuuraya vaChiwenga semhosva yaainayo. Ndo kubva yaomeswa zvekuti munhu anotadza kana kuenda kunorapwa. NdiMnangagwa wese iyi. Handiti uri kupaona? Nekuti ari kuziva zvaari kurwa, hondo yake iri pakati pake naChiwenga, hondo yake futi iri pakati pake nemukadzi wake naMary Chiwenga, vanozivana. Zvinhu zvese zvakataurwa tinodzoka tichizvimutsa futi kuti vanhu vasazvikanganwa. Kuliendi munhu anonzi Mnangagwa munhu akaipa. Zvandoda kuti vana veZimbabwe vanyatsozviziva kuti chakaita kuti vanhu vese tizotaura kuti no ZANU-PF no, as long as Mnangagwa ari part of it, hano. Saka zvinhu zvinoitwa nemunhu yauya zvese hazvina kunaka. Ndiri kuita ndichidisturb apa. Saka pamwe otherwise ndogona kutaura zvimwe zvinhu zvisingaperi. Handiti uri kupaona ipapa ndatomboholda, but anyway ndoda kuti nditaure chete zvakadaro. Munhu uya ndikuudze chokwadi nevanhu vake vanonzi Zvigananda. Nhasi uri kutaura iwewe nemuromo wako Kulindi uchiti aitoti waiwa pasi neZvigananda. Handiti uri kupaona? Vakaruka chidhoiri netwai. Haungadhekoreti imba yako nechidhoiri chetwai. Ende zvainoita manje inotanga kudzokedzana ichirudunuka, so unozongoiona yatozara mumba. Kuliendiregedza ndikudze chokwadi, hazvibude zvese zvakaitwa nana Mnangagwa. Hakuna zvakadaro. Chibharanzi chine hama dzedu ndaishaya kuti sei. Ipapapo regedza ntaure ndichiti chibharanzi ndo chinonzi chidinga. Ukaona munhu anovhunduka nekuona mufananidzo weTrabablas, inyaya yechidinga. Chibharanzi chinorova munhu anenge asingazive, anoda kumira achimhanya achitaurisa asina kana neruzivo.
vanhu vanoda kumhanya vachitaura nezveTrababulus. Munhu chaiye chaiye anofamba achienda kunzvimbo dzakasiyana siyana haana kana nguva yekuti amboona Trababulus sechimwe chinhu chinoshamisira. Uchipinda muSouth Africa chaimu makatoitwa mainterchange anenge 2 kana 3. Handiti rupaona mainterchange chaiyo chaiyo uchitotanga kutopinda something like 12 kilometers uchibva paboard kunotori nechiinterchange chatovapo, wozoti fambei 2 to 3 kilometers pane interchange. Pane 3 mainterchange kana ndisingakanganisi akaitwa negore 1 uruzinzo. Asi nhasi unotoona munhu achiimba nezveTrababulus, mumwe achishambadza kuti kwaitwa chinonzi Trababulus. Interchange ndo chibharanzi ichocho manje, ndo chinonzi chibharanzi manje chamutitaurira ichi chibharanzi. Muritiudza chibharanzi chaichacho chekutiudza kuti interchange zvakangofanana nekuti murodhi maiswa signboard yakanzi stop, moenda ipapapo muchitotonotora namafotos muchiita sei muchitaiwa government ine zvairi kuita chii chacho. Interchange ndo chinonzi chibharanzi muri madinga, mazvinzwa. Chero mukazoti makaita sei kana kuita sei, hapana muri mabharanzi mamwe asingatomboiti. Ndo hunonzi hudzegwa chaiyo kupusa saska muri kupedzisira. Ukaona munhu anopururudzira chinhu chakaita seinterchange ndo kunonzi kupenga chaiyo, kuhafuka kwepfungwa. Ndo hunonzi udandara hwekupedzesera muri mazipenzi ekupedzesera. Ndo hunonzi kupenga, ubharanzi hune confusion neupenzi mukati hunoitwa nemunhu anocelebrata chinhu chakaita seinterchange. Dzimwe nyika mainterchange kubva painotangira kusvikira kwainoperera uchingopfuura Beitbridge border mainterchange chete kusvikira kuDurban. Asi munhu unotaura kuti hanzi muZimbabwe maane interchange 1 maakutoipa nezita inotonzi Trababulus, yazodai so zvikazodai maakuenda kunogadzira zvimatombo muchienda kunonyora hei iri basa raitwa naComrade Mnangagwa tinovatenda. Munopenga here inini? Ndo kunonzi kupenga nekupusa. Ende kunyadzisa kwazviri kutiita so tiri kunyara stereki nevanhu vari kuita zvinhu zvakadai izvozvo. I still remember mumwe mufana friend yangu, shamwari yangu muSouth Africa, achiti ko nhai mukoma, inini anondita brother, mukoma ndiri kunzwa kunzi pane zvidevelopment yakaitwa napresident wenyu. Ndobva ndangomutaura ndikati aiwa interchange, ndobva ndamuvhurira mufoni ndikati iri panapa. Zvikanzi iwe ko apo pazasi apa pane mainterchange, hatina vanhu vatiri kucelebrata munomu kana ani zvako. Saka iwe uri kunditaurira here iwewo kuti ndiyo 1 chete yega yekuti anga iyo iri kuita kuti vanhu vasicelebrata kudai so, zvichireva kuti saka munyika menyu makamboita sei kwenyu? Munotoshayikwa kana interchange 1 nekuti panotoitwa interchange 1 yobva yacelebratiwa muzita rapresident. Ndikaseka ndikati iwe ndo zvinokuratidza kuti sei tiri munomu. Handiti ndima South African munobvunza kuti sei muchiuya kunoku, sei muchitiza kudzimba dzenyu, tiza kumusha kwenyu muchiita sei. Ndo zvinokuratidza kuti sei tiri kunoku. Ndakamutaura ndikati izvozvo chete ndo zvine reason yekukuratidza kuti sei tiri kuno. Zvikanzi now I see, isusu maSouth Africans tiri wrong, hatizive zvinhu zvinenge zvichifesana nevanhu. Ndikati kwakaoma, ukanzwa zvinhu zvese zvinotaurwa zviya ndo zvinotoitika uko, ende ukada kutaurisa unourayiwa dibu kumusoro. Handiri kuona. Saka izvozvi zvinotondishamisa, asi ndinongofara nekuti wakuzvionera wega. Ende ese iwayo ndichipedza audio yangu, mabasa amudhara handiti mabasa aComrade Paul Muchaori nonesi ugeza ndo vari kuita basa rese iri, ndo vakachera foundation yechinhu chinonzi Revolution. Ndiye architecture weRevolution. Endi haisi kuzomira
iri kufamba. Hatisi kumira, hatina mafanizi, ende hatina kana mafanizi, hatina mafanizi pamusoro penyaya yacho, hatisi kumira. Wanzwa? Ndo zvandoda kuti ndikutaurire. Ndo zvandoda kuti ndikutaurire mumwe wangu.